Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 33 years ekuberekwa. Ndauyawo pano nenyaya yangu. Ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndakambouya kwamuri last year mukoma ndichitaura nemi ndikakuudzaiwo kuti ndine confession yangu yandinayo, but handina kuzopedzisa confession yangu. At that time vamwene vangu vainge vachindimanikidza vachiuya kuhope kwangu vachinditi muroora, ndikuda kuti iwewe unge uchiva shamwari yangu, but ndainge ndichiramba ndichinamata ndichitsanya. Asi mukoma ndakabva ndazojoina. Pandakajoina, this was last month, pandakazojoinana navo ende ndatova muroyi full time. Chakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakutsvedza ndichiramwa zvezvi zvekunamata inhau yekuti ndakabata kuti murume wangu kuchechi uko kwatainge tichienda iye ainge achindichita neumwe mukadzi, but atori mukadzi wemunhu achitodanana nemukadzi wemunhu. Ndakazvibata sei zvinhu izvi? Ndakatanga kuzvisuspecta gore parakatanga. Ndo pandakangosuspecta kuti ka-friendliness karipo pakati pemurume wangu nemukadzi iyeye, it was just too much. Saka ndaingotiwo sezvo vari vanhu vekuti vanoyera mutupo umwe chete vachingoitana sisina bhuti, ndikangoti zvimwe kuda. So mukoma, isusu kuchechi taiwanzokuenda kubhora. Varume vainge vachienda kunotamba bhora ravo, isusu tichienda kunotambawo netball, but taingo exercise pagraundi rimwe chete. Then zvakazoitika musi wacho iwoyo pandakazozvibata kuti murume wangu ainge achitodanana nemukadzi wemunhu ndezvekudai. So mukadzi uyu ainge aine kamwana kake kacheche. Akabva azondikumbira kuti ndinge ndichimurerera mwana wake, iye ange achimbowanawo mukana wekuti ange achipindawo mugraundi nevamwe. Inini ndainge ndaneta, ndokubva ndagara zvangu pasi ndichitorera kamwana kake, but kainge kakatorara kari muprema. Then foni yake ainge akandibatisa foni yake, so foni yake ikazongo receive notification. Ndakabva ndangoona ndikatoona kutoti notification iyaiya yainge yakabva kumurume wangu. Apa murume wangu ainge akatokomenta mukadzi uyu achitomuti kataitika wakapfeka kanoita wena. Ndabva ndatokufunga, but handina kukwanisa kuzoverenga conversation yose. Ndakabva ndangonyarara paya ndikati wangu ndiye wandikufanira kuti ndinge ndichizobata. Takangoti tachaisa paya tichinopinda mumotikari, ndokubva ndakumbira foni yake kuti ndinge ndichiplaya music. Iyewo ainge asati adelita mamwe mamessages. Ndokubva ndatoverenga mamessages ndikatoona kutoti vanhu ava even the previous day vainge vakatosangana kune imwe lodge vakatonosika bonde. Zvakandirwadza mukoma, but since tainge tichiripo painge paine chaunga, ndikabva ndangoramba zvangu ndakanyarara. Ndakazoti tasvika kumba, murume ndo pandakabva ndazomubvunza. Iye akabva ati hongu vainge vakadanana, but akabva aramba, akabva ati havana kana kumbogara vakasangana pabonde. Saka zvakabva zvangondirwadza, and from that day onwards kana kuchechi ndakabva ndaramwa, ndikabva ndati what is the use yekuenda kuchechi kwacho kana zviya zvandainge ndichiita zvekutsanya, because ndaiwanzokuti kana ndikarota the previous night ndichimanikidzwa kudya navamwene vangu, then ndaibva ndazomuka ndichitsanya, because ndaitonzwa kutoti ndinenge ndakafufutirwa. But ndaingoti kana ndikangotsanya zuva racho iroro, then usiku ndaibva ndazorota zvekare vamwene vangu vachichema. Ndaibva ndavabvunza kuti ko muri kuchemei? Then vaibva vati ndiri kuchema nekuti chikafu chandakupa wava kutochirutsa. Ndaibva ndatotanga kutorutsa zvose zviya zvavanenge vakandipa kuti ndinge ndichidya. Ndaibva ndazotanga kurutsa chikafu chose chiya chavanenge vakandimanikidza kuti ndinge ndichidya the previous night. Kubvawo ipapo ndakabva ndangoramwa, ndikabva ndati what is the use. Ndokubva
ndatoregedza kutoenda kuchechi from there kusvika pari zvino handina kana kuzombogara ndakaenda kuchechi ende kupfugama kuti nditi kubva ipapo ndakazombopfugama ndichinamata aiwa ndinenge ndichitonyepa handina kana kuzombopfugama ndichinamata. So nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndazotanga kurota vamwene vangu vachiuya kuhope kwangu vachinditi Muroora, ndinozviziva zvakaitika kwauri, ndinozviziva kuti mwana wangu akakuhurira. Ndikati mama, ko makazviziva sei? Vakabva vanditi ndinozviziva nekuti ziso rangu riri pauri, ndikuda kuti iwewe unge uchizova shamwari yangu. Saka kuhope ikoko ndakabva ndazobvuma ndokubva ndati kubva nhasi ndava shamwari yenyu mama. Then mangwana acho paWhatsApp ndo pavakabva vazoti Muroora, ndikuda kutaura newe. Ndokubva ndazovafonera neWhatsApp voice call. Vamwene vangu vakabva vati please Muroora, usaramba mwana wangu, but ndikuda kuti ndinge ndichizokugadzirira mushonga wekuti unge uchizomupa like mupfuhwira. Ndikabva ndati maita basa yenyu mama. Vakabva vati mupfuhwira uyu zvino ndichazouya ndobva ndazokupa ikoko. Ndikati muchazondipa sei mupfuhwira wacho, nekuti kana passport hamutomborina. Ndokubva vangoseka paya. Vakabva vati chimira nditange kutokugadzirira mushonga wacho zuva risati radoka. Ndokubva vatodropa paya. Ini ndakabva ndazongoramba ndichingoenderera mberi netwumabasa twangu. Then zuva rakati richingovira ndakangonzwa mukoma kuti ndainge ndagarwa neumwe mweya, zvekuti ndainzwa kuti pamafudzi pangu apa painge paine chinhu chainge chakandigara chakaita kundiremera pamafudzi pangu, zvekuti mukoma ndakangoti ndichingopedza kubika ndokubva ndatoudza murume wangu kuti ndainge ndichinzwa dzimwe hope dzainge dzisingaiti. Ndokubva ndatopinda mumachira. Iyewo akabva anditevera sezvo mazuva acho iwayo ainge achindinyengerera nekuda kundikanganisira uko kwaainge akandiitira. Ndokubva tatorara tose paya, but iye akati achingonorara ini ndikabva ndamuka zviya zvekutoshaya hope. Ndikatotanga kutofunga kuti saka munhu uyu akatondichita, but ndiri pakati pekufunga ndopandakabva ndazonzwa mhepo ichivhuvhuta panze zvekuti ndaita kunzwa mahwindo achiita sekunge achatsemuka, imba ichiita kusheka nekuda kwemhepo iyo yakavhuvhuta. Then ndopandakabva ndazongonzwa izwi ravamwene vangu richindidana richiti Lydia, not her real name, buda panze. Ndakanzwa mama vachindidana. Ndopandakabva ndati nhai mama, ko muri kutsvageiko kuno kuSouth Africa, mauya sei? Nekuti kana passport yacho hamutomborina. Then ivo vakabva vangonditi Lydia, ndati buda panze. Ndopandakabva ndazoti alright. Ndokubva ndatobuda panze. Kuti nditi ndakabuda sei panze pacho handitombozivi. Ndakabuda panze ndopandakabva ndaona kuti painge paina vamwene vangu netumwe tuchembere twavainge vakamira natwo. Saka vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichikwira pabere iro racho ravainge vakagadha. Ndokubva ndazokwirawo pabere paya. Vaudza kamwe kachembere ako kainge kakagara kumashure kwangu kuti kange kachizonditaridza ndisazodona. Bere riya mukoma rakabva razotanga kumhanya. Rakatanga richamhanya, ndikangoti rakangomhanya for about 200 meters. Kubva ipapo rakabva razoita zvekusvetuka ndokubva razototanga kutobhururuka, rikabva ratanga kutomera mapapiro richibhururuka. Takati tamhara pamba pavo ndokubva ndatoona kutoti kicheni yavo yainge yakatosiyana nemaziviro awo andainge ndichiita. Takati tavamo mukicheni muya, inini ndikabva ndazopiwa chimukuyu. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichidya chimukuyu ichocho. Ndakati ndatanga kudya kudaro, tuchembere tuya tukabva twazotanga kuombera maoko. Ndokubva ndazoudzwa navamwene vangu kuti ndainge ndadya nyama yemunhu. Mukoma ndakabva ndatanga kuridza mhere ndichizama kuti ndinge ndichizvirutsisa ndichizvibaya nechigunwe mumuromo mangu, but vamwene vakabva vazondipa imwe mvura yekuti ndinge ndichinwa. Vakabva vanditi mvura iyoyo ndo yainge ichazobatsira matumbu angu kuti ange achizogaya nyama yemunhu, vachiti nekuti nyama yemunhu haingogayiki zvekudaro, inotokurwarisa
kana ukasatotanga wasimbiswa matumbu ako. Mukoma ndakati ndanwa mvura iya ndikatonzwa ndichitoda zvekare kutodya imwe nyama, ndokubva ndakumbira zvekare chimwe chimukuyu, ndikabva ndapiwa chimwe chimukuyu, ndokubva ndatotanga kutodya. Ndokubva tagara pasi paya, vakabva vati ivo vainge vakamirira mukuru wavo. Saka mukuru wavo pakauya ndakabva ndatoona kutoti ko zvavainge vatori sabhuku vakabva vapinda. Saka ndakabva ndazoudzwa kuti pari zvino sabhuku ivavo ndo vanotonga dunhu racho rose, ndo vanotonga varoyi vose. Varoyi paya kana kuri kunzi vakanetsana dare racho, anenge achitungamirira dare iroro vanenge vari sabhuku vaya. Zvino sabhuku ava vakabva vazouya apo pandainge ndigere pedosa navamwene vangu, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichirara navo. So mukoma ndakabva ndazorara nasabhuku pari zvino, nekuda kwekuti ndini ndichiri munyowani muklabhu yavo, ndini mukadzi wavo sabhuku, kunyange zvavo vachirarana nevamwe vakadzi vemudunhu iroro, but pari zvino ndini ndiri pedosa nemwoyo wavo, nekuti usiku paya tinenge tichitoita bonde nevarume avo vatinenge tichida ikoko kumaklabhu kwedu. Uyo waunenge uchida kurara naye unotorara naye, but pari zvino nekuti handisati ndanyatsokugraduata, pari zvino ndichiri kurara navo sabhuku ava. Ndakatorara navo sabhuku ava, vamwene vangu vakatarisa, ndokubva tachizotanga manje kugara dare. Painge pachigarwa dare maererano nenhau yangu yekuti murume wangu akandichita, but ndakabva ndazobvunzwa navamwene vangu kuti ndainge ndichida kuti iye mukadzi uyu ange achizoita sei. Ndokubva ndazongoti ndainge ndichida kuti ange achirambwa nemurume wake. Ndakabva ndatoonzwa vamwene vangu vachiridza tsamwa, uye netumwe tuchembere tuya twakatorakidza kutoti twainge twaboyekana, tukabva twazoti zviri nani kuti unge uchingomuisa pachijana mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu ndakabva ndazomuisa pachijana. Ivo vakangonditi kana nguva yacho yekuti chijana chava kwangu, ivo vamwene vangu nasabhuku netumwe tuchembere tuya vachazondidzidzisa kuti munhu anourawa sei kana ari pachijana, kuitira kuti asazokanganisika, tikwanise kuzomudya, nyama yake isazoshata, inge ichizotinakira. So mukomanashi ndichiri ndakamirira chijana. Nanhasi uno havasati vandiudza kuti chijana changu chichazouya kwandiri gore ripi kana kuti mwedzi upi, nekuti pari zvino tichiri kudya muzukuru wevamwe gogo. Nyama yake ndo yatichiri kudya iyoyo, nekuti chijana chainge chiri kwavari. So mukoma ndokujoinawo kwandakaita witchcraft ikoko. Ndinongoti Mwari dai vandiregerera, because ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndichazosvikawo pakujoina witchcraft. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu anzi 2 minutes idzodzo dzandakangoramwa ndikangoti handichadi kunamata. Pa 2 minutes idzodzo ndo pandakabva ndatongobvuma ndikabva ndatojoina klabhu yavamwene vangu. Nawo ndatova muroyi. Mukadzi uyo wekuchechi uko kwandaimboenda ndiye wandakaisa pachijana. Pakaipa paunenge uchingofamba usingatozivi kutoti wakatoiswa pachijana. Zvakangoma hazvo vedu ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo izvo zvandakaitawo. Mukoma ivo vanamwene vedu ava sometimes ndo vanozokonzeresa kuti isu sevaroora tinge tichizovavenga, because inini pandakatizirawo mukoma ndaishungurudzwa. Worst of all ndainge ndichiri underage, saka ndaingoitwa chituta. Ndaiti kana ndikasara pamba ndikaitawo zvandinenge ndaita ndichiti ndagona, vaizoti paya kana vakadzoka vaibva vazotanga kundishoropodza vachindituka ndichitwa sekunge munhu asina kukwana. Ndinoda kureurura kuti nerimwe gore ndakaitira weti mudhiramu iro rataiisa mvura yekunwa
at that time mukomanashi ndainge ndichitori muzvere, saka vanamwene vangu nanabamunini uye navatezvara nevamwe vazukuru vainge vaenda kunosakura kumunda, saka ndakazosara pamba. So nguva yekuti vainge vava kuda kudzoka ndo pandakabva ndangobatwa nemweya iwoyo, ndokubva ndatongopinda mukitchen ndikatora zvangu chimwe chisituru changu ndikatokwira pamusoro pechisituru chiya ndikabva ndatogara padrum, ndokubva ndatodzikisa chipfeko changu chemukati ndikabva ndatotanga kutoita wet, ndikaitira weti mumvura iyoyo ndapedza ndokubva ndatozvipukuta paya. Vakazoti vadzoka vamwene vangu ndo vakatotanga nekutoti Murora, ndinokumbirawo mvura yekunwa. Ndakabva ndatoenda nemufaro ndikabva ndatonovacherera mvura iya, ndikabva ndatovaisira mvura yekunwa. Mukoma, I know zvinhu zvandakaita zviri wrong, but sometimes ivo vanamwene vedu ava mabatiro acho avanotiita sometimes ndo anozokonzeresa kuti tinge tichizoita utsinye hwakadaro. Kuna vahanzvadzi vedu ichibva kune Murora uyo, hanzi ndo zvandakaitawo izvo, ndakarasirawo mvura hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi utsinye hwavamwene wangu ndo hwakazokonzeresa kuti ndinge ndichizonoitira wet mumvura yekunwa. Yo munhu kutotora stool, fungai energy yacho, munhu kutotora stool obva watokwira pamusoro pestool then munhu obva atogara padrum ipapo, hanzi ndikatotanga kutoita wet. Kudai makadonheramo mudrum mobatwa murimo mudrum imomo maiti kudii apa munhu uri muzvere futi. Yo zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we, rekedsai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 29 years ekuberekwa, ndinewo vana vangu vaviri. So pandakauya kuno kuSouth Africa ndo pandakabva ndazosangana nababa vemwana wangu wechinumber 3. Saka murume handizivi kuti ndo pazvakatangira here, kuti ndo pakabva bitterness yacho here, because iye akatanga andiudza kuti iye ainge asina kana mwana, but later on ndava nepamoviri munhu ndo paakabva azoti baby, pane munhu auya kwandiri achinditi patainge tichiri kuchikoro, iye paakaita pamoveri paya achizonotizira akafind out kuti nyombo iyoyo yainge isiri yemurume wake. Saka nanhasi mukadzi iyeye achigere nemurume wake, but mwana ndokubva azomudzosa kuvabereki vake. Saka mwana uyu nawo ndini ndava kugara naye, ndiri kumuchengeta, but wega mwana uchitomuona unotoona kuti there is no need yeDNA, mwana uyu akafanana nemurume wangu zvisingaiti. Saka ndakazvigamuchira, but still ndakangoboekana because ndainge ndakatofara kuti ndazviwanira murume wangu asina kana mwana. Ndainge ndisingazodi munhu ane mwana anozoita madrama like mababy mama vachiita madrama. Saka izvezvi ndatova step mama, but mukomana achindauyawo pano kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndiri munhu wekuti ndinotobvuma kutsiurika apo pandinenge ndichikanganisa, but pane secret iyo nyandiinayo, so hakuna munhu wekuziva anokwanisa kunditsiura because I am playing the perfect step mom. But mwana uyu manje iye ane makore 7 years ekuberekwa, but ndinomushungurudza mukomana, ende nguva zhinji like makuseni ndinotomuti ange achimuka. Baba vacho vakangobuda vachienda kubasa, then ndobva ndatomumutsa, ndobva ndamuti ange achitsvaira, anotsvaira mumba kunoko kwatigere. Tinogara a full house, it is a 3-bedroom apartment. Saka ndinomuti ange achitsvaira marooms ose. Kana apedza kudaro inini ndinenge ndapedza kugeza, ndobva ndamuti enda unokwesha tab, ndongosiya zvakadaro, ndobva ndatoti ange achicleana tab instead of me. Kana apedza kudaro ndinobva ndamuti chienda unge uchienda kunotsvaira pavement pamba patigere.
pangori nepavement. Saka handiziviwo kuti ndingabatsirikana sei. Ndiri kumushungurudza mwana uyu. I know. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. I am playing the perfect step mom, but mwana uyu ndinomushungurudza. Hazvizomuaffecti here mukukura kwake, because ava kungogara akangonova, and I am scared kuti I am destroying his self-confidence. Please help me out. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kunzoko, I am playing the perfect step mom. Kana murume haana kana zvaanombosuspecta, but achingobuda mwana ndinobva ndatanga kumushungurudza ndichimupa mabasa ekuita. Tinogara mu 3-bedroomed house. Ndiye anocleana kubva kuroom kwake, kukitchen, zvekare nemubedroom mangu, zvekare nekuzoti paya pandinenge ndapedza kugeza ndiye anouya achicleana the tub after me. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava. Hanzi ndinobvuma kutsiurika, but ndingagotsiurika sei? Because I am hiding the abuse. Zvakangoma hazvo vedu we.